Yeah, Tim Buru, how are you? I hope you're doing well. Please, ndino kumbira kuti don't be discouraged. Ndofana kukudzaisa vanhu vandashanda nao kuti I've conceded defeat, ndavuma defeat. Ndiko ndorongwa humwari. Ndo zvaidawo. Inini hapana kana chandinoshushikana nacho, I want you to know that. But mangwana tichasangana. As a people, nasi in fact to sangana as a people. Kuma 89 to kurukura rese and to it away forward. Teacher attended na zvakanaka asi for now ndida kutendai basa rese ramakabata. Chero inini dendai zvava kuti ndaijiwa and I mbo contest election and ndine hope yekuti ndaipedzisa basa randakatanga munoto but zvisinei. This was Rajo Zaitika. And we'll meet tomorrow, so don't lose hope, please. Thank you.